enda unogeza kuJorodhani kwawabva kune nzizi dzakanaka. Oza pane pamba kuti uri kunziita chinhu chawakamboita unyatsoona sekunge havasi kunyatsotaura chinhu chaicho. I've been doing this for a long time. But chinzwa ka, there is timing in a season yekumwe kuita kwaMwari. Sometimes wakaita chinhu pa wrong time. Chet, kwete nekuti it was a wrong thing. Wakachita pa wrong time. Ine mai vangu vaigara vachitondipopotera pandaita olevoka. Hatidi kamuzukuru pano, hatidi mhosva woverenga mabhuku ita zvechikoro. Kuchikoro kwabviwa takurarama ndokubva vazoyazva ndofere sina muzukuru. Timu ndo yaimbuti hatidi kamuzukuru. Ko inda yachinja kudai. Ndo pandaka understand kuti time inoona kuti message ive valid kana kuti ive wrong. So my prophetic instructions sometimes they have to do with time. Enda unogeza kurwisi Jorodhani. Ndokubvaona sekunge aite, but paakageza akadzoka aporeswa achinja. Ndokubva adzokera back. Church ndaya kuzotaura nemi nhasi. Number one, what's the real reason are you in church? Wakauya kuzoita zvinotaura Mwari here kana wakauya kuzotaura kuti Mwari aite zvauri kushuwira? Because kazhinji ndo nature yedu sevana vadiki, we want God to do things. Because hatizabvira tadzidziswa kana kuudzwa kuti sometimes you need also to do things unto the Lord. Pane imwe blessing inouya nokuti une zvauri kuitira Mwari, unosangana nezvimwe zvakanaka Mwari zvaakadesigna for your life. Namani haumbofa wakataura naprofeti kusvika wagona kuremekedza kutaura kwemusikana webasa. Ma-levels anodimanda maturity. Kana wakugona apa waimprove toenda pa next stage. Kana wakugona kuita zvidiki Mwari anokutrasta nezvakakura. Nzvimbo yawaienda iri right, but problem haana kunge watora munhu waingotora zvinhu. Saka munhu andotaura nezvaindi Kristu. Kana wauya munhu sangana naye. Kana wamutora muupenyu hwako zvideredze iye asimudzirwe. Zvaataura uite, usangane neansa yechinhu chaunochemera. Munoshamisa Mwari zviratidzei. Vanenge vachakukwei newe unoshamisa haunzwe. Why? Nekuti kune answer iri kuuya taking instruction, doing things. Iyo yako ndeyekuti I will cry unto the Lord and the Lord will show up. Iye Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So we must get knowledge. Wauya kuchechi zoka une a valid point yekuti today I have learned this. Today ndaimprove zvakati, pane chakati chofanirwa kuitwa. Kwete kungoti it's now a tradition kuti ndokwedu ndokandopinda ichechi yedu. Oza ndakarerwa nemadhara akainetsanetsa zvekuchechi. Vaisvika pakubvunza kuti kwaparidzwa kunzi chii? Pane chawabata here? Wooneka kuti aiwa igitimu resadza hakuna chinobatwa kupinda chechi chete. Inzwa, Mwari haataure shoko ringadzokere kwaari risina kuzadzikisa chaari tumira. The reason why you are in church today, God is speaking into your life. But neimwe nguva ndeyekuti zvataurwa zvacho maybe zvinochallenge your status kuti you are army commander. Saka haudituma commands. That is the word that challenges you is the word that can change your life. Humility haikupedze title yako. Ukava doctor, ukava humble, hauite nurse, unenge uri doctor ari humble. Hazvichinje. Uri engineer ari humble, haumbofa wakaita builder, uri engineer angori humble. Why? Because kune zvinosanganikwa nazvo kuhumility zvausingawani kuprayer. Kingdom yaMwari ine makeys. Akakuti kune master key, I chose to differ. There are keys. Peter anonzina just I give you the keys of the kingdom. Kune zvinodimanda prayer, kune zvinodimanda humility, kune zvinodimanda boldness, kune zvinodimanda many keys. Abraham akatera hondo yanga yatora Lot aendwa naye. Anorescue Lot akudzoka. He met Melchizedek. Melchizedek asanganuke naye nokuti uri kumutsvaga. Unosangana naye wabva kunorwira hondo dzemumwe. Manje uri muzezuru yemumwe haitwe sei? Rambirwe sadza. Saka rako sadza futi hakuna. Abraham akasangana na Melchizedek achibva kunobatsira Lot. Kurati mukubatsira vanhu unosangana nedzimwe nyasha.
dzausingawani nekuti wachema kuna Mwari. Iwe hauna basa nemunhu. Acha ndakanakira ndisike kumba kwemunhu ndochawakatoipira, ndokutoipa kwacho. Unonamata Mwari aitoenda kudzimba dzevanhu. Mwari akatomboshanya 3 angels dzakafitira Abraham. One of them was God himself. Pota imboitawo Bible report zvirege zvita zvinyowani. Inozi ashwa ndakapaverenga. Kwete kuti Sodom neGomora maangels akadzika 3 angels dzakapiya patende raAbraham ari kuMamre. One of them was God himself. Mwari anetsika kuenda kumba kwevanhu otobikirwa odya. Iyo kumba kwemunhu hautsiki. Unozvinamatsira Mwari wako. Kunhamu chaiko hauende. Bible rangu rinoti kuna Deuteronomy 33:34. God came down and buried Moses pa Mount Nebo. Unanamata Mwari akatoenda kunhamu. Kashwani kuita zvinyowani. Fota kutsvaka Bible rako kwete rechechi rako. Tochiverenga zvinhu. Mwari utoburuka kudenga kuenda kunhamu. God buried Moses. Imagine vatumwa vachibvunzana kudenga kuti mudhara ari kupita aenda kunhamu. He came down and buried Moses, God himself. Kune zvaunosangana nazvo kana uchifambirawo dzevamwe. Namani musikana waatora ari kuya kuzosevha under wife yaNamani. Kurati paakaita moyo namadhamu kuti basa ranyonyorwadza remadhamu rikatsvagika musikana, ndopaakatsvaga healing mukubatsira madhamu. Ipapo varume anofunga kuti inokuitira mushe kuda munhu wako, so kuda ngomuitira tumafevha. Mukadzi waNamani ndiye akanzi she was serving under Naman's wife. Namani ndiye akati madhamu makura mani, basa ranyanya iri rikatsvaga kamusikana kakubatsira. Kamusikana kaya kusevha mai Namani ndokakasevha Namani paleprosi. Moyo nevamwe nekufungawo zvakanaka pamusoro pevamwe unosangana nezvako. Usaite mukristu wekuchechi, tangu mukristu weupenyu mukurarama. Kwete kuti vanhu kuchechi ndiwe mutendi, kana wapanza apa haudi noise nemunhu, taure nemunhu. Private life. Mawise men vakapa Jesu zvipo. Bible rangu rinoti vachipedza kumupa zvipo, an angel appeared to them ikavapa instruction, do not go back to Pharaoh, and they changed their way. Kune zvinhu zvinongochinja after helping others, appreciating others. The word that challenges you changes you. Wauya for a long time, wauya ku right place, but I will seem mature to take instructions. You are still a baby. You just come to cry. Mwari akunzwe. Ende ndakuudza kuti anokunzwa, saka atituma kuti tikuudze kuti side rekuchema ndakunzwa, ndakuda side rekuti tichiita zvinhu. Avasutombokupa task yakaoma. He knows your capacity, he knows your level. But my instructions anongoshanda maringe level rako necapacity yako. Sauna Bible rakasvika pakurerutsa mablessings. Mamwe mablessings haatombobva kure. Zvanzi anogamuchira muprofita kana nekapu yemvura. Kapu yemvura kwete juice, kapu yemvura. Maropafadzo svika palevel yemvura. Iwona nhasi hauna blessing, but akatosvika palevel yemvura chaiyo. Act upon the word. You see things changing. Rawanzwa ishanda mariri. Ngari kushande, ngari kuchinje. Zvinhu zvaunodai Mwari zvachinja, ngavachinje iwewe. Uite uone zvakasiyana, uekite zvakasiyana nemazuva ese. Improve, uone kuti Mwari vanoramba vakanyarara here. You are in the right church, but are you here for the right reason? Dai vandinhonga, dai vandispota. Imo nhonga shoko riri kuparidzwa here. We act upon the word. Anyway, do you know him? Ndofunga time yapera. I'll give you this last one. Mukadzi ava the issue of blood. Chakaita kuti Jesu abvunze kuti ataure kuti pana andibata. Svika mukadzi azouya akutaura. Unoziva kuti mukadzi akatobata akapora. Iye asuruzika nonzi ndiani. Kana Jesu achiti who touched me, ari kureva kuti dzimwe nyaya tingona kusazivana, but ukaziva pekubata zvinotoita. Dai vandiziva so, dai vataura nene, dai vandiona, iwewe uziva pekubata chete. Anointing anenge mapiritsi.
mukadzi uyu paakabata ana kubvira ataura kuti kubata hangu but ndine ishu yangu. Anointing inoadresa problem. Anenge mapiritsi kana une headache kana une mapiritsi anoenda mudumba ufanira kuaudza kuti akaona kuswera ikoko kumusoro ndo kune problem. Anoziva pane problem. Iwe chingoita zvinoitwa. Ziva pekubata, ziva chekuita. Muimba yaMwari ziva pekubata, ziva chekuita. Munyaya dzauri kubata one day vanofanira kushamisika uchipa testimony yavasina kubvira vakubata musoro uriwo wakaziva pekubata nyasha dzikashanda mulife mako. Mature and take instructions. Stop crying as a baby. Stop crying as a baby. Kuchema kuri right, but chimbovhara side rekuchema taakuda solution. Tinosvika kupi tichingochema. Tauda ndikana tachema tapokuta musoro toziva zvekuita. Kuita ndokune nyaya. I want us to pray. Munamato wako newangu ndewekuti Mwari, help me to grow and mature and take instructions and know what to do. Zvingareme zvingarwadze but kana zvine chekuita nekuchinja kwelife yangu ndiudzei zvekuita ndiite. Kune vanhu vane nyaya dzinotodai prophet kana prophetess. That's why zviri valid mushoko raMwari kuti some are teachers, some are prophets, some are evangelists. Zviri valid kudaro. Why? Kune ma-issues yakuti a prophet or prophetess vakasataura mulife mako chinhu icho chachiite. Imagine kuti musikana aitobva kuSamaria but sei ari kurifeya munhu kune mumwe munhu than kungomuti enda kuSamaria unonopinda muJorodhani. Haana instruction. Anoziva the person who can deliver the instruction. So healing yanama inotangira pakuteerera kamusikana yoenda pa next level unoteerera instruction ya prophet Elisha kuti agone kundoporeswa. So to me or to God, munhu anga akaporeswa kudhara but chaileka mari I humility nekuenda kunoita the right thing and the right reason kana ari kuSamaria. Vanhu vanouya kuchechi vachinamata vachichema kuna Mwari kuti Mwari aite zvinhu. Mwari anonzwa minamato uye anoita zvinhu. But pane nguva yekuti vanhu vanofanira kuuya kuzonzwa Mwari zvaanotaura kuti vaite kuti zvimwe zvinhu zviitike. John chapter 2, wine yapera. Mai vakaenda vakati vanhu vapererwa newine. Jesu ndokubva apindura zvisinei newine. Ndokubva vadzokera vane instruction kuvanhu kuti itai chero zvaanenge ataura. Do whatever he tells you to do. Ivo pakuti wine yapera vaida kuti aite something. Mary ndokubva adzokera kuvanhu akatayo imwe order iripo isu imimiwo futi mukagona kuita zvaanenge ataura munosangana nechiri missing. Kunouya kuchechi tichideclare tichiisa macommands saNaman auya saarmy commander but kune dzimwe nyaya dzinoadreswa when we come and sit, listen and do what the man of God or woman of God says. Pane zvinoita nokuti wachema Mwari wako wakunzwa wanamata but kune nyaya dzinogadziriswa nokuti unenge waakuziva zvekuita. Genesis 18 kusvika ku22 nyaya yemukadzi inonzi Haga. Haga aichema nenyota. Bible rinoti vari murenje wilderness of Beersheba. And the Lord God opened Hagar's eyes. Instruction ndokubva yati ngirozi ichitaura naHagai regera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Vari tu vaichema nenyota. Ngirozi ikati Mwari anzwa kuchema kwemwana kurati pane kumwe kuchema kusinganzwiki. Both of them were crying in the wilderness of Beersheba, but Bible rinoti haaganyarara nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana kwete kwako. So my surprise ndeyekuti kana manzwa kuchema kwemwana madi kudhila nemwana wacho. Maakuinge iku munhu wamusina kunzwa. It was a picture yekuti mwana ari good pakuchema but haasi good pakutora my instructions. So there are times yekuti you behave as a child mukunamata, you cry too much. You are not mature to take instructions that can change your life. I will repeat again. Hagaregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Kosei maakutaura naHaga wamusina kunzwa. God knows kuti mwana anogona kuchema tikanzwa but tikamuudza zvekuita hanzwe.
So there are times that most of us, we behave as babies. We cry too much. We are not mature to take instructions. Saka kuchema kwako Mwari vanotonzwa. But vakumirira the mature side yekuti vakuudze zvekuita. Saka Haga audzwa kunzi Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwari vakamuvhura meso ndokubva aona tsime remvura. Tsime remvura isosi yechinhu chavari kuchemera. Sei ndisina kupa mwana tsime remvura? Mwana anowira mutsime. Riri suppose kumubatsira rinogona kutomuuraya. Sapa kudiwa maturity kuhandle the blessing iri available. So there are times yekuti problem yako azvinoti Mwari havana kunzwa chauri kuchemera, but are you mature to handle the blessing that God wants to give into your life? Andinoziva necha vana vadiki vanochemera chero zvinhu zvese zvakanaka. Ndichibva kudombosha kamwana kangu kamufana kamukomana kambochemera kuti ndambodhiraivha. Ndaramba. Kanotoyemurawo kudhiraivha, kanotoda kudhiraivha, but haasi mature to handle. Chinichi blessing, but ukachibata usiri mature, chinotora upenyu. So the mature side of you you must mature in take instructions. Indaimbonetseka kuarmy, training yechisoja kuarmy 6 months gore rese. Ndikatokomana kuridza futi kungade gore. Discover maybe it takes 1 hour. Who's going to not do that? Why the 6 months? 6 months in the episode discipline. Because if futi pacha inotora upenyu wevanu ne wako. Sachi mozoro makazvipfura. Inogona kutopfura enemy kana iwewe kana usina discipline. So 6 months in the episode discipline mauri. Why? Because chinhu chatiri kutrasta nacho chinogona kuuraya enemy kana kuuraya iwewe. Zvakanaka zvina kunakira munhu wese, zvakanakira vanhu vaamachuwa kuendela zvinhu zvakanaka. Saka uchaona kune vamwe vanhu vanodemba zvinhu kana zvaita zvakanaka, nokuti zvimwe zvinhu zvikaita zvakanaka kune zvisingaite zvakanaka. Ndaunga vakadzi mumarriage unozviunderstanda kuti dai mudhara asina kuwana mari akazowana iyi, dai marriage yangu ichiri right. Zvimwe zvinhu zvikaita zvakanaka zviite zvakanaka. Dai blessing in the taimbogara kunonzi kunalo magundi kunyabhiro. So during those days kuma 90s tainwa doro tienda kumabhawa. So ndatanga kushumira pane mind yakayama ndiri kuti asi Mwari munogona. Dai motikari yakauya tichiri kubhawa. Taenda kunzenza nebhasikoro wati momota yacho yapo. Yazo denga rinoziva shuwa. Ndaifira mahara. Kana taitombogona kuzviita nemari yekombi, wati mofiwo yakazara mota yakapakwa kugarira iko. So there are times yekuti chiri kukudelay is not the devil. The mature side of yours, I said you're sure. God loves you, he wants you. Kumwe kutonyimwa ndo kutodiwa. Unoti chakakonzera kuti Jesu nyangu aine simba. John chapter 6. Aka multiply hove dzikawanda, chingwa chikawanda. Handi kuma leftover kwakangosara chingwa, hove dzakapera. Anakazinzwa. Only 12 baskets dzakasara dzechingwa. Why fish tichita nharo? He knows kuti 3/4 ema disciples angu ndakatora ku fishing. Saka mazita emabhaya achirimo mumusoro. Ndinoluza Peter, ndinoluza James, ndinoluza John. Also there are times yekuti Mwari unotokuziva. God knows you better than you know yourself. Breakthrough yauri kuchemera itori breakdown. Oza pane reasoning iri mauri usati wabata chinhu. It's a different thing kana wane chinhu. Wambona musoro munhu asina mari. Anokurongera zvinhu. Uya kutambisa mari yake. Dai. Ikauya muruoko rwako toti makatofanana. Inyaya exposure. I don't know why I'm going this way, but I can't go to more. So Naman nzvimbo yaari kuenda is the right place, but another real reason. But paari kuenda this time, ari kuenda not as an army commander, but as a servant, a commandwa to go and do things. So anopinda muSamaria, oenda kumba kwemprofita. Mprofita ubva amupa my instructions. Kwaari anoita sekunga hana nyaya. Imagine kunzi enda unogeza 7 times muJorodhani kuti leprosy ipere. Naman haisi first time yake kugeza. Antogeza.
kugeza kungapedze leprosy. That's why iye pakurizeni akazotaura akati kwandinobva inini kuDamascus kune nzizi dziri nani. There are better rivers in Damascus. Sei mada kuti ndigeze kuno. It's not about the river. Dai zviri zvechekuita nemvura waigezera kwako, but nyaya iyi it's a mystery. Ari kutaura newe is a prophet. Ari kuona prophetically. Chii chiri kuonekwa na prophet Elisha. Uchaona kuti Jesu paanouya unouya ubhabhatidzwa muJorodhani naJohani. Saka paari kutarisa Jorodhani ari kutarisa Kristu anoporesa. So haasi kuona rwizi, ari kuona zviri kuitika kuti kuna achasiya denga rake achifambira nyaya dzako, ndiye achaenda. Saka paari kutaura about Jordan, it's not about the river. Zvimwe zvinhu muupenyu nyaya kuti tinonzwa zvataurwa hatinzwe zvazvinoreva, saka tine maproblems pazvinenge zvataurwa, and I will explain. Tiri kumusha uko taiti kaenda kuholiday kwambuya vangu vairima magarden kudomboshavo. Saka vakomana tainge takawanda paholiday mairara muimba mavaibikira mukitchen. So gogo vakauya vaiti zvamurimi mogozodya nyama. Zvamurimi mogozodya nyama ndo zvavaitaura. Zvavaireva musadye. Zvavaitaura zvamurimi mogozodya. Saka ukanzwa zvavatotaura unotoimukira usiku kuti zvatirisu. Zvanzi togozodya zvatirisu. Kurati i-message inodemanda maturity more than nzeve. Enda unogeza 7 times ku river Jordan. Ndokuvati kwedu there are better rivers. Wasapane time yekuti tine vanhu vane full of I know to an extent yekuti dai life yako yakagadzirika kudhara, but unenge unotoziva kudarika wacho roda kukuzivisa nekukuudza. Jesu neimwe nguva achienda kuEmaus akajoina varume 2 vaendawo kuEmaus. Varume ava vakatanga kutaura pamusoro paJesu vachiudza Jesu nyaya yaJesu. Anotomboita naro kuti ndini kaJesu wacho, ose unongona kutomushumira kamwari. Jesu padika atotendeutswa. Varume vaiparidza nyaya yaJesu zvokuti Bhaibheri rangu rinoti vatosvika ikoko vakudya vakubedurwa chingwa, meso avo akavhurika, vakamuziva ndokubva adisappear. Kurati vakapiwa opportunity yekufamba naye, but vasina a spiritual insight yekumuziva. Enda unogeza kurwizi Jordan, it was a simple instruction. Mindset yemunhu inodai, kana une dambudziko kwenguva refu rakaoma kwazvo, you only believe kuti pachatodawo zvimwe zvinhu zvakanyanyooma kuti pagadzirike. Isitaimboshandirwa kamabani 10 years usingashande woenda unopfugama so. Unzi nongedzera kumusha kwako nongedzera unzi tenderera 10 times ombotenderera uchishetuka unozona kuti ndakuenda kubasa zvishua. Why kukakuoma kacho kanokuudza kuti unoripinda. I-mentality yako i-mind. Imagine une makore usingashande toti hati kunamatira tongobata msoro tongoti receive your job. Wewe kwanyonzo noti hasi serious mfundisa. Makoreza. Kuti zvatoita zviri soft is easy as this. Saka taiwa akunogeza 7 times mukuru azvinyatsondiitira zvo. Akatanga kuita naro neinstruction inochinja life. Demoni ririko rekuti unogona kutouya kuchechi kuzoita naro nema-instructions anochinja life. Ari kutadzise kuuya kuchechi unotouya, ari kutadzise kuimba, ari kutadzise kana kutova mushumiri, but unenge uchingoita naro nepanochinja life yako. Hasi kuzvitora sekunge zvingachinje upenyu. Ari kutoti aiwa nganimbotaurira naye panapa prophet. Makore esaya kushuwa ndichirwara neleprosy, kungonogeza 7 times, hapana medication, hapana injection, hapana, kungopinda mvura ndongobuda, so zvatongopora. Thank God a servant waifamba naye ndiye akamuti tenzi wangu zvataurwa nemuprofita madi kungoita ingowandi zviri nyore wani. Ndo paakateerera akanonyikwa 7 times akabuda imomo apora. Kureva kuti nzvimbo yaakaenda achirwa hondo kwenguva refu achiita zvaanoita kwanga kune healing yake, but healing yanga yakavigwa ma-instructions ekuti ako unofanira kuisa pfuti dzako pasi nenyembe dzako pasi woudzwa zvekuita zvingachinje life. Sometimes your title in naturally challenges you kuti uite zvinodiwa naMwari. Imagine vanhu pavanonzitenderera Jericho 7 times, masvingo eJericho anodona 50 times. Usafungidzira kuti vanenge vakanyarara,
vaigona kukwenyana kuti dzichiri kunzwa Mwari here idzi, kana kreki yandaona, kana any sign, kana hapana chaunyotsoona kuti mudhara anotifambisa tikakuvara. That's why my instructions ezvinhu zvaMwari make sense, anomake faith. Tenderai Jericho 7 times, 50 times, 60 times, hapana chinenge chiripo. But Mwari anenge atotaura chokwadi, pane zvofanira kunge zvichiitika. Same musiri kuona crack, we don't move by sight, we move by faith. Kuda kuti instruction yaMwari yawanzwa ndo yawakumira nayo, kwete kuti pane crack revanhu vari kuti kudii. So 40 time ari kusumuka mvura leprosy ichiripo, 50 time ndomwe muranda wakanga ari paside achingoti akomana pane zvichabuda ira. Onosa Mwari havakuudze zviri easy kuita, vanokuudza zvavanoda kuti uvatende kuti zviitike. Every big dream ine assignment yaMwari kazhinji. Why? Mwari haakutume kuita chinhu chiri easy, anokutuma chinhu chaanoda kukugonesa. That's why spokesman waMwari kuti ataure naFaro munhu asingagone kutaura. Why? Because Mwari havasitsvaga anogona, vari kutsvaga wokugonesa anovatenda. So kuSamaria kune healing, but munhu angaita makore kusvika dhera akatora musikana munhu kuda kuti kana wauya kuchechi, your relationship matters. Zvimwe zvese zvaunoda zvinotevera kana ukama hwacho hwavapo. So auya kuSamaria, this time turn around yake asiya kuluta kutora gold, silver and anything, angoti I need a person anouya kuzogara neni mumba mangu. Mwari uyu dai wamutendera kuti arigere kuva Mwari wekuchechi, ava Mwari wemulife mako even nekumba. You know, there are people who are good at church. Chet. Aizvi. Luke 19. Zakeyo paakakwira mumuti achida kuona Jesu, ndiye aida kuona. But Jesu paakasvika akati Zakeyo buruka tiende kumba kwako. Naturally muenzi hakoke muridzi wemba kumba kwemunhu, ndiye anofanirwa kudanwa naye. But Jesu ndiye akatoinvita Zakeyo kuti buruka tiende kumba kwako. Zakeyo atobuda panze. Why? Because ari kuda kuona, kwete kutaura naye kana kumuhosta. He wanted to see. Inda Jesu akuda munhu wekuenda naye kumba, iye munhu wacho anga asingade zvekumba, aida zvokungoona ari panze. Why? Nakuda kwekuti Jesu ane chinhu chaanoziva kuti some people they are good outside, but tikaenda mudzimba dzavo ndo pavanogona kubuda pachena. Remember Jesu ari mumba maZakeyo. Zakeyo ndiye akasumuka akati Ishe ndemari dzavanhu dzandakaba, ndiye zvinhu zvandakatora, kuti kana ndiri panze I'm good, nechida kutokuona iwo zvangu, but kana tamumba ndine zvamusingade zvandoita. Zvinenge isusu vafundisi vashumiriso unenge uri powerful, uri good to the church. Dai adzimai angu ari pakona paoneka tingoti dai murume apona. Why? Because kumba kune nyaya. Zakeyo anga ane mari dzavanhu kumba, but panze he was okay, aingoda kuona Jesu. Taakudawo Mwari anoenda nesu kumba. Akatora kamusikana kuSamaria vakaenda kumba, kari mumba kakataura. Mwari akataura kuchechi chete haaite. Taakuda Mwari anopota achitaura kuchechi uye nekumba kwacho. Kune nyaya dzinofanirwa kutaurwa uri kumba dzaunonzwa kuti Mwari vari kutaura. Sa akapiwa instruction mumba nemusikana ari kuseva. You know, humility is one of the keys kazhinji iri missing muvanhu. Nekuda kwekuti sometimes you look at titles kuti zvataurwa nani anoita nezvei. Musikana uyu ari mumba manamani, she's just a housemaid, as simple as that. But ane instruction yekuti life ya army commander it transform. Kazhinji vanhu vanoti dai Mwari andipa madestiny helper. Fungwa yemunhu wese ni picture ya destiny helper ndeyekuona munhu ane mari achiuya mulife mako. I will show you the other side. David abvunza Mwari, nditevere ndinokunda here? Mwari vakati pursue, overtake and you recover all. Bible rinoti vari munzira kuenda. He met a man anga asiwa nemaMalekites aine nzara. David ndokubva afeeda this man. Murume uyu paakava nesimba ndiye akatungamirira David nehondo yese kwaenda vanhu vatora zvinhu zvavo. Sometimes your destiny helper is dying. Not is rich, he is dying. Ari kutomboda food from you to take you to another level.
Mwari ane nguva yekuti anokupa vanhu vane maproblems kuti ukavabatsira uzobuda muproblem yauinayo iwewe. Iwe pfungwa yako ndeyekuti destiny helper, God raised my destiny helpers. They've been raised already, but some of them, they are hungry. They are still poor. Joseph, turn around your life yake, kugona kuinterpreta dream ya fellow prisoner. Why? Nokuti hapana mambo paenda kunotora David kuprison kuti yoyora pandire hope. Gift yake yanga yakavharwa nemacorners eprison. Kusvika ainterpreta dream ya fellow prisoner asina mari anomubhadhara kana chaanomuitira. Ndiye akanomenshena name ya Joseph kuna mambo. So sometimes your name daire kasvika kare, but wa insult and abuse vanhu around you because you are the one ari nani. Yet iwe wasiri nani, ma destiny helper ane chekuita ne future. God raised a destiny helper. He must locate me. You must also learn to locate your own destiny helper. Helper, but an essay in your destiny and in your future. Nanasans destiny helper wacho asata uya akatouya. John 4:24. Jesu paanokumbira mukadzi weSamaria mvura, anotonyimwa mvura, but unonzwa mukadzi achiti kudi takamirira Mesaya. Mesaya achauya. Achitaura na Mesaya akauya kuti achauya. Ari kutonyima Mesaya mvura, akamirira Mesaya. Ana mese mwe kugona kuona. Why? Because akarerwa mukaucha musystem inoti maSamaria neMajudha adyidzani. Haasi Mwari anga adaro, maJudha nemaSamaria anga adaro. Gona kupatsanura kutaura kwevanhu nekutaura kwaMwari. Sometimes unopinzwa musystem inocorrupta iwewe. Vakazvitaura kuti maSamaria neMajudha adyidzani, havana problem. Achaita problem ndiwe ukasangana na Mesaya ari muJudha. So kune vamwe zvinogona kuwashanda, ndakati usa hotspot kweruvengo. Kune vanhu vokuti hauna chaakakutadzira but nokuti hawirane naningi, saka wakamumakira izvozvo. Ruvengo rwauri kuhotspota uyu vakamakana ende havana chavanoitirana, but check your life. Sometimes iwewe destiny yako mukadzi weSamaria ine chekuita neencounter naJesu muJudha. Iwe woberekwa kune tsika yekunzi amuonani. Kurati unotofa uchimirira. Iye akatouya, but akauya ari kusaidhira usingade. Kazhinji Mwari hataure zvaunoda, anotaura zvaanoda kuti ude. Shoko raMwari kazhinji hataure zvaunoda. Handiti paprayer tinoti thy will be done. Thy will be done on earth as it is in heaven. Will yani inofanirwa kuitwa yaMwari, koina handina yangu ndinayo, but kana ndakunamata Mwari, I surrender my will, not thy will be done. So sometimes the will of God is favorable to your side, but yakanakira, it's good for you. Tine zvatinotodemba nhasi so zvaita sekunge zviri against isu, but zvaiva kuside kwedu, but ndakatadza kuzviinterpreta nekuda kuti ndandiri mudiki. Indiri kuchikoro ndaivenga ticha airova. Uzakana uri dofo kurohwa every day. Takasvika palevel yekuti hauimprove kana kuverenga kwacho kuti uregere kurohwa. Taivirikidza mashoti mukati. Tatiri kudefensive kwete kuproductive. Saka manje future manje kana ukatovirikidza inorova. Unosvika paunodemba kuti sidai ndakangorohwa ndakaita serious. Because nhamo inorova kudarika teacher. Nhamo yaifana kukurova uri teacher yaifana kukurova uri 1. Nhamo inokurova iwewe, madhamu wako, vana, unokwadzisa vanhu vakawanda. Iyo dai vana vaitenderwa kubvunza, vaigona kubvunza kuti mudhara musiri muri kutikuvadzisa iri, zvanyanya izvi. But nokuti uri mudiki uri kutadza kuinterpreta kuti shamwi idestiny, haisi enemy. So chakakunakira Mwari anochiziva. So pane pamwe paanotendera pressure kana kutovengwa kuti zvimwe zvinhu zvimanifest. Saka Namani musikana wayamba mako ari kutaura haana rank haana chii, but order yaMwari kuti through humility your healing will manifest. Saka une zvinhu zvawakamira dai zvamanifesta, dai zvamanifesta. Ma principles eshoko raMwari haugone kuajamba,
no matter wakapiwa a word rekuti uchaita chakati, I will show you this way. Ezekiel 37. Ezekiel paakaprofita mumupata kuti mabhonzo muchava nenyama, hapana kutanga pauya nyama apedza kuprofita. Zvanzi pakatanga paitika a movement, bone to its bone, which means order. A skeleton was formed before manifestation of flesh, bone to its bone, in order. Why not pada kugadzirwa munhu kwete zvinhu. Saka uri kuona that sometimes wakapiwa a sure word of prophecy but order is missing. Inoitwa newe bonzo kwete na prophet Ezekiel. A lot of people vanokati akumana ndakaprofitwa kudhara kwasi kuzadzikiswa sei, takaudzwa kudhara but hapana chiri kubatika, ndaane nguva iyi ndofunga ndakanyeperwa. Every sure word of prophecy rinotakura an instruction. Zvanzi ndakaprofita ndikaona mabhonzo achifamba mumupata, there was noise, bone to its bone, kurati paifomeka a skeleton. Flesh inouya pamadry bones ane order, not pamadry bones chete. Problem yedu ndeyekufunza kuti when I'm dry, good things are coming. Jesu anoudza vadzidzi vake kutaurira vanhu vagare pasi tivape chingwa, kurati vanhu vanga vakatomira vari ready kuenda. Saka hachina kupiwa vanhu vane nzara, chakapiwa vane nzara vanoteerera. Iverengeka John chapter 6. Tell people to sit down. Unoti vanhu vanongogara vanobvunza tichigarireiko, hapana chiripo, tada kuenda dzanzi gara ine mukuru. Ede oza vhangeri charinofanirwa kuita manje. Avaudzwa kuti taurira vanhu vagare pasi. Don't message yawapiwa. Haufaniri kuwedzera rako. Kuti pane inoda kutambika, pane mamiracles anogona kuitika. Ratumwa naMwari ndo raunoparidza. Tell people to sit down. Vakaita nharo nongotaiwa mukuru ati kudi vanhu ngavagare pasi. Kwete kuda kuzoisa yako information man. Kuti mudhara wacho hamusi kumuziva. Anenge achitoda. Panozoda kuteti. Why? Uchifanira kungoudza zvataurwa. Vari kugara according to his instruction. Chete vane faith and trust in him chete. Faith ndo breathing ground yemiracle yacho. So vanhu vagara pasi ndo pavakapiwa chingwa. Every miracle, every prophecy inofanira kuita manifestation in life. Ine chekuita ne character, ne discipline, ne knowledge, ne action yako wakaprofitwa. Maria nhumbu yawinayo ine nzvimbo yekuti ukaenda ikoko ndoko uchanobereka, Bethlehema reJudea. Saka ukaita 9 months uri kuGalilee haubatsirwe nemwana, unoita overdue. Tine vanhu vekuti the prophecy is overdue. Why you are not in the right place? Kumana takangoudzwa kunzi pane zvoda kuitika. Pane zvoda kuitika zvacho, pane zvaunofanira kunge uchiita. Zvipi? Pray for God to reveal things to you. Mwari vane tsika yekuviga zvinhu. Paunonamata vane tsika yekurivhila zvinhu. Zvinovigirwa kunzi uvatsvage, kwete kunzi uzvitsvage. Zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga ufanira kunge uchizvitsvaga, unofanira kunge uchimutsvaga anoziva kwazviri. Imagine kuti Mwari vanosiya Adamu asina munhu, wotodzoka kwaari, wototi hazvina kunaka kuti munhu ave ega, wozotora mbabvu maari. Kurati vanga wakamuvanzira kuti kwanetsekana wangobhoeka namadhamu ari mbabvu, vanosvika dzapera. Vanhu vanda wakadza wakawanda. Musvika akarara pasi mbabvu dzese atowana madhamu ega ega. Uyo akangobhoa kugadzira imwe. That's why pakatobviswa mbabvu yacho anga akarara anotoziva ndiwe, iye haana charuziva. The Lord God caused Adam to fall into a deep sleep. Iwewe ndiwe unotoziva kuti mukadzi abva kumbabvu, Adamu nanhasi atomboziva. Bo zvakatoitika akarara. Mwari vaitoziva kuti akangosvinura chete, akusara achigadzira ega. Okay. So humility imwe yekey inolidha kumanifestation yezvawakatoitirwa kare naMwari. KuSamaria hakusi nzvimbo nyowani wagara unotoendako. Jorodhani waitombokurosa nepo. But wanga usina an instruction yekuziva zvokuita munzvimbo yawagara uchienda. You can be in the right church
mawakatokudzwa shoko rinotochinja upenyu hwako, but kusachinja kwazvo nekumanifesta kwazvo inyaya yekuti you are not mature to take instructions. You are still a baby, you cry for things to happen. Saka ndawayazokudza kuti Mwari vatonzwa kuchema kwako, but vakamirira kukuadresa kumaturity side yekuti unotora ma-instructions. Andinozva mukadzi anonzi Hana kuti azova nemwana harisi dhei raakanamatirwa, idhei raanga ashaudwa naprofeti bishop Eli pachechi. Hana ainamata mazwi asingabude. Bishop vakamutarisa vakati, iwe mukadzi unonyanya kudhakwa mhani, inda uchibatwa newaini kudaro. It was more like an insult kuti she's praying, ari kurwadziwa upenyu hwakaoma, ari kuchema kuna Mwari, instead yekuwana mufundisi anomuencouragea nekumusimbisa. Ndopa ari kutowanzira kunzi munowanza waini. And to her yanga isiri an insult because akagona kuinterpreta better. That's why akati Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Why? Because pano hapasina mufundisi, pangoshaudwa vanhu. Mwari ndobva atoona kuti chakugona kuona ichi. Anonozva kuti Samuel ndiye akareplace Bishop Eli. Samuel akatotanga kunzwa Mwari ari mwana weSunday school akarara kuseru. Akatomhanya kuna Eli akamuudza kuti ndiye Mwari, kana ataura newe usandivanzire. Why? Because Mwari havachataura naye. Pane kuti asimbise vanhu ari kushaudha vanhu. Saka yakati Mwari mukandipa mwana ndaona tese tine ma-problems 32. Ina handina mwana ima muna bishop. Saka takustrike a deal, mondipa mwana ndokupaiwa bishop. But zvabva pamazwi anenge kutukwa. There are times yekuti my instructions haasi favorable kumunhu wese. To some haanakidzi. That last time we were partners, ngati unoza izwi rekuti uraye makwai mise ropa padoo, message yo kana muri slavery yakanaka, especially nemakwai 3 or 4 kungouraya 1 maise ropa padoo. But kana uchangobva mukutenga 1 onzi uraye, unozomufundisa vane mwoyo wekuti dzora kumashure. Pandangoti ndisumuke so yakudiwa kuchechi. Truly, he speaks a word in the right season. But the other side of God, he speaks a word to create a season. So sometimes shoko raanonza racho rinoita sekunge harisiriro, because pasituation yatiri neeconomy nemamirezvinhu hazvisirizvo. Wese ukazovhura nzeve dzako kunyika kuti nyika inoti kudii. Saritoti kana maakunyengetera vharai dhoo, madhoo airehwa asi madhoo edai iwaya. Bo nyika ine zvainotaura. Let me finish this way. 2 Kings 4. Mukadzi akaanganisirwa zvikwerete mwana achida kutorwa, paakaenda kuna Elisha akapiwa ini instruction inenge problem, nokuti murume wake akamusiyira zvikwerete. Iye ndokubva anzi chienda unokwereta zvitini, kurati taakufananidzwa neakasiya nhamo. Go and borrow vessels, but kana wapiwa zvitini you must shut the door. Why? Nyika iri right kuti ikupe ma-empty jars, but haisi right kuti ikupe ma-ideas. Why? Because kana wakudurira mafuta mashoma zvitini zvakawanda, vanogona kukuya kuzoita counseling neyo kuti dzichiri kudhonza mushe. Mungakumbire zvitini zvese kachibhodhoro ikaka. So a prophetic instruction or the instruction of the word of God is favorable to the world. It's meant for you as a child of God. Dai breakthrough yako yakauya kudhara, but problem ndekuti message yawapiwa ine instruction nekuita nelife yako wakanobvunza vanhu vepanze vasirive muno, vasinganzwe Mwari uyu, vasingazive Mwari uyu, vasati vanamata Mwari uyu. That's why I love and respect Abraham. Achitoenda kugomo nemwana wake akatodza adzimai tiri kumbononamata tiri kudzoka. Kana kuvaudza kuti akumbonocheka mukomana ndozvaangaudza uya ucheke undipe. But he was a great secret keeper. I understand kuti adzimai vanoda mwana havadi kuzopawo mwana. Saka Mwari kana ati uya undipe imessage yadate. Ndikangoudza madam unobva unzi ndani manzi munodziziva enda makupenga nechechi. Labor unoiziva ere Abraham indaita mushi. Imagine vachitokwira gomo mwana wacho akatobvunza kuti baba ndiri kuona banga riripo, moto uripo, munondo uripo, gwayana riripi? Haana kutaura kuti chiri kutaura ndicho, akakipa secret futi. Zvanzi haya Mwari uchatipa gwayana. Why? Because akamuudza kuti ndiwe hamubati. Kuti Abraham 100 years Isaac 40 ungamubate papesi. Kuti mukomana tozosungika pamusoro apa inyaya kuti akane message kaanga avanzirwa.
but zvakamanifesta sekuda kwaMwari kuti haasi Isaac akachekwa. It was a blessing for him nokuti akareplacewa negwayana. Sometimes my prophetic instructions are meant for you as a child, are meant for you as somebody who is mature and who is ready to take instruction and get a breakthrough. Enda unogeza kuJorodhani kwawabva kune nzizi dzakanaka. Wazapane pamba kuti uri kunziita chinhu chawakamboita unotsona kuti sekunge havasi kunyatsotaura chinhu chaizvo. I've been doing this for a long time. But chinzwa ka, there is timing in a season yekumwe kuita kwaMwari. Sometimes wakaita chinhu pa wrong time. Chet, kwete nekuti it was a wrong thing. Wakachita pa wrong time. Ine mai vangu vaigara vachitondipopotera pandaita olevoka. Hatidi kamzukuru pano, hatidi mosha wowerenga mabhuku ita zvechikoro. Kuchikoro kwabviwa takurarama ndokubva vazoyazva ndofere sina muzukuru. Timu ndo yaimbuti hatidi kamzukuru. Ko inda yachinja kudai. Ndopa ndakaunderstanda kuti time inoona kuti message ive valid kana kuti ive wrong. So my prophetic instructions sometimes they have to do with time. Enda unogeza kurwisi Jorodhani. Ndokubvaona sekunge aite, but paakageza akadzoka aporeswa achinja. Ndokubva adzokera back. Church ndaya kuzotaura nemi nhasi. Number one, what's the real reason are you in church? Wakauya kuzoita zvinotaura Mwari here kana wakauya kuzotaura kuti Mwari aite zvauri kushuwira? Because kazhinji ndo nature yedu sevana vadiki, we want God to do things. Because hatinobvira tadzidziswa kana kuudzwa kuti sometimes you need also to do things unto the Lord. Pane imwe blessing inouya nokuti une zvauri kuitira Mwari, unosangana nezvimwe zvakanaka Mwari zvaakadesigna for your life. Namani haumbofa wakataura naprofeti kusvika wagona kuremekedza kutaura kwemusikana webasa. Ma-levels anodimanda maturity. Kana wakugona apa waimprove toenda pa next stage. Kana wakugona kuita zvidiki Mwari anokutrasta nezvakakura. Nzvimbo yawaienda iri right, but problem haana kunge watora munhu waingotora zvinhu. Saka munhu anotaura nezvaye ndiKristu. Kana wauya munhu sangana naye. Kana wamutora muupenyu hwako zvideredze iye asimudzirwe. Zvaataura uite, usangane neansa yechinhu chaunochemera. Munoshamisa Mwari zviratidzei. Vanenge vachakukwei nounoshamisa haunzwe. Why? Nokuti kune ansa iri kuuya taking instruction, doing things. Iyo yako ndeyekuti I will cry unto the Lord and the Lord will show up. Iye Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So we must get knowledge. Wauya kuchechi zoka une a valid point yekuti today I've learned this. Today ndaimprove zvakati, pane chakati chofanirwa kuitwa. Kwete kungoti it's now a tradition. Kuti ndokwedu ndokandopinda ichechi yedu. Oza ndakarerwa nemadhara akainetsanetsa zvekuchechi. Vaisvika pakubvunza kuti kwaparidzwa kunzi chii? Pane chawabata here? Waona kuti ayo igitimu resadza hakuna chinobatwa kupinda chechi chete. Inzwa, Mwari haataure shoko ringadzokere kwaari risina kuzadzikisa chaari tumira. The reason why you are in church today, God is speaking into your life. But neimwe nguva ndeyekuti zvataurwa zvacho maybe zvinochallenge your status kuti you are army commander. Saka haudi tuma commands. That is the word that challenges you is the word that can change your life. Humility haikupedze title yako. Ukava doctor, ukava humble, hauite nurse, unengori doctor ari humble. Hazvichinje. Uri engineer ari humble, haumbofa wakaita builder, uri engineer angori humble. Why? Because kune zvinosanganikwa nazvo kuhumility zvausingawani kuprayer. Kingdom yaMwari ine makeys. Akakuti kune master key, I chose to differ. There are keys. Peter anonzi just I give you the keys of the kingdom. Kune zvinodimanda prayer, kune zvinodimanda humility, kune zvinodimanda boldness, kune zvinodimanda many keys. Abraham akatera hondo yanga yatora Lot aendwa naye. Anorescue Lot akudzoka. He met Melchizedek. Melchizedek asanganuke naye nokuti uri kumutsvaga.
unosangana naye wabva kunorwira hondo dzemumwe, manje uri muzezuru yemumwe haitwe sei, rambirwe sadza, saka rako sadza futi hakuna. Abrahamu akasangana naMelkizedeki achibva kunobatsira Lot. Kurati mukubatsira vanhu unosangana nedzimwe nyasha dzausingawani nekuti wachema kuna Mwari. Iwe hauna basa nemunhu. Acha ndakanakira ndisike kumba kwemunhu ndochawakatoipira, ndokutoipa kwacho. Unonamata Mwari aitoenda kudzimba dzevanhu, Mwari akatomboshanya 3 angels dzakavhitira Abrahamu. One of them was God himself. Pota imboitawo Bible report zvirege zvita zvinyowani. Unozi ashwa ndakapaverenga. Kwete kuti Sodom neGomora maangels akadzika 3 angels dzakapiya patende raAbrahamu ari kumamre. One of them was God himself. Mwari anetsika kuenda kumba kwevanhu otobikirwa odya. Iyo kumba kwemunhu hautsiki. Unozvinamatsira Mwari wako. Kunhamo chaiko hauende. Bhaibheri rangu rinoti kuna Deuteronomy 33:34. God came down and buried Moses pa Mount Nebo. Unanamata Mwari akatoenda kunhamo. Kashwana kuita zvinyowani. Fota kutsvaka Bhaibheri rako kwete rechechi rako. Tochiverenga so. Mwari utoburuka kudenga kuenda kunhamo. God buried Moses. Imagine vatumwa vachibvunzana kudenga kuti mudhara ari kupita aenda kunhamo. He came down and buried Moses, God himself. Kune zvaunosangana nazvo kana uchifambirawo dzevamwe. Namani musikana waatora ari kuya kuzosevha under wife yaNamani. Kurati paakaita moyo namadhamu kuti basa ranyonyorwadza remadhamu rikatsvagika musikana, ndo paakatsvaga healing mukubatsira madhamu. Ipapo varume anofunga tinokuitirai mushe, kuda munhu wako sokuda kungomuitira tumafevha. Mukadzi waNamani she was serving under Naman's wife. Namani yakati madhamu makura mani, basa ranyanya iri rikatsvagika kamusikana kakubatsira. Kamusikana kaya kusevha mai Namani ndo kakasevha Namani paleprosi. Moyo nevamwe nekufungawo zvakanaka pamusoro pevamwe unosangana nezvako. Usaite mukristu wekuchechi, tanga mukristu weupenyu mukurarama. Kwete kuti vanhu kuchechi ndiwe mutendi, kana wapanza apo haudi noise nemunhu, taure nemunhu. Private life. Mawise men vakapa Jesu zvipo. Bhaibheri rangu rinoti vachipedza kumupa zvipo, an angel appeared to them ikavapa instruction, do not go back to Pharaoh, and they changed their way. Kune zvinhu zvinongochinja after helping others, appreciating others. The word that challenges you changes you. Wauya for a long time, wauya ku right place, but I will seem mature to take instructions. You are still a baby. You just come to cry. Mwari akunzwe. Ende ndakuudza kuti anokunzwa, saka atituma kuti tikuudze kuti side rekuchema ndakunzwa, ndakuda side rekuti tichiita zvinhu. Avasutombokupa task yakaoma. He knows your capacity, he knows your level. But my instructions anongoshanda maringe level rako necapacity yako. Sauna Bible rakasvika pakurerutsa mablessings. Mamwe mablessings haatombobva kure. Zvanzi anogamuchira muprofita kana nekapu yemvura. Kapu yemvura kwete juice, kapu yemvura. Maropafadzo svika palevel yemvura. Iwona nhasi hauna blessing, but akatosvika palevel yemvura chaiyo. Act upon the word. You see things changing. Rawanzwe ishanda mariri. Ngari kushande, ngari kuchinje. Zvinhu zvaunodai Mwari zvachinja, ngavachinje iwewe. Uite uone zvakasiyana, uekite zvakasiyana nemazuva ese. Improve, uone kuti Mwari vanoramba vakanyarara here. You are in the right church, but are you here for the right reason? Dai vandinhonga, dai vandispota. Imo nhonga shoko riri kuparidzwa here. We act upon the word. Anyway, do you know him? Ndofunga time yapera. I'll give you this last one. Mukadzi avane the issue of blood. Chakaita kuti Jesu abvunze kuti ataure kuti pana andibata. Svika mukadzi azouya akutaura. Unoziva kuti mukadzi akatobata akapora. Iye asiruzika nonzi ndiani. Kana Jesu achiti who touched me,
ari kureva kuti dzimwe nyaya tingigona kusazivana but ukaziva pekubata zvinotoita. Dai vandiziva so, dai vataura neni, dai vandiona, iwewe ziva pekubata chete. Anointing anenge mapiritsi. Mukadzi uyu paakabata anobvira ataura kuti kubata hangu but ndine issue yangu. Anointing inoaddressa problem anenge mapiritsi. Kana une headache kana une mapiritsi anoenda mudumba ufane kuaudza kuti akanoswera ikoko kumusoro ndo kune problem. Anoziva pane problem. Iwe chingoita zvinoitwa. Ziva pekubata, ziva chekuita. Muimba yaMwari ziva pekubata, ziva chekuita. Munyaya dzauri kubata one day vanofanira kushamisika uchipa testimony yavasina kubvira vakubata musoro uriwo wakaziva pekubata nyasha dzikashanda mulife mako. Mature and take instructions. Stop crying as a baby. Stop crying as a baby. Kuchema kuri right but chimbovhara side rekuchema taakuda solution. Tinosvika kupi tichingochema. Takuda ndikana tachema tapukuta musoro toziva zvekuita. Kuita ndokune nyaya. I want us to pray. Munamato wako newangu ndewekuti Mwari, help me to grow and mature and take instructions and know what to do. Zvingareme zvingarwadze but kana zvine chekuita nekuchinja kwelife yangu ndiudzei zvekuita ndiite. Ini vakandiudza zvekuita and it was not easy. Ndauya kuzoparidza pana first apa netsoka kubva kuwadzana. It was an instruction. Zvekuti vanhu vainditiwe kana ari Mwari akutuma unoshaya coin yetransport. Iye achinzi Jehovah Jireh anopa iwe anokunyimirei. You know, people will say a lot of things. But through that instruction, I've seen a lot. Andina mafriends akaombera maoko kuti zvataura Mwari ndozvauri kuita uri kufamba netsoka kuenda kutaura. Vaindinzwira tsitsi vaiseka. Sometimes my instructions anogona kukuunganidzira vanhu vasingakuite cheer up, we discourage you. But as long as Mwari wataura, God is so faithful. Pane zvandaona Mwari vachiita nokuti pane zvavakandudzwa kuti ndiite. So mukuita ndasangana nekumwe kuita kwavo nekutendeka kwavo kwane andisingafungidzire mulife. Pane zvinhu zvokuti haunamatire but ukaita zvinotaura Mwari unosangana nazvo. Sino amene pana anogona kutestify kuti zvimwe zvinhu andinazvipindira muprayer but zvakaitika. Why? Nokuti ukaziva zvekuita anointing inoziva pekuaddress. Anabvira namboita dream kuti one day ndichazodai mandakaona zvimwe zvinhu zvakungoitika so. Why? Pane position yandakaenda Mwari vanditenda ipapo zvinhu zvikatanga kudonha. Be in the right position. Zvichirema zvichirwadza zvichibhowa vanhu vasingatende. Iwo ndiwo wakatenda Mwari. Mwari ndiye akakupa muprofita akadzi wawo anokupa ma-instructions. Kunobvunza panza apa i-waste of time havapinde muno. Havatende Mwari wawakatenda havana zvavati vaona havasati vamunzwa Mwari uyo. Madhoo anovharwa woita zvinotaura Mwari mudhora uri uone kutendeka nekuri. I want us to pray. Mwari ndipei the grace to grow and mature and act upon the word in the house of God. Let's begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Makamurangarira Namani ukadzoka kuSamaria akaita sekutaura kwenyu leprosy ikapera. Baba ndiri kunamata kukereke ndiri kudeclare nyasha Hope of Glory International Ministries pamuchataura shoko renyu Baba kuvana venyu. Give them the grace to mature and act upon each and every prophetic word. For I know you are faithful. Good things, blessings will manifest to the church and to the people. Wenyasha mchene wakatendeka parichashumirwa parichataurwa pavanoprofitwa ngavafambe muchiprofita nekutenda vaite zvavanoshumirwa kuita vasangane nenyasha nekugona kwenyu. Ndakupai mbiri nekukuremekedzai masikati ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you, church. We may be seated. Mwari vakuitire nyasha vakuropafadzei vakugonesei. Thank you so much. Amen. We can do much better. Let's put our hands together
for Evangelist Apostle T Muparinga. That was powerful. Hallelujah. Marinzwa ravhurwa from Genesis to Revelations. Kana vanga vachiteera ranga richibatwa corner to corner. Revelations anobuda apa. Taitira zvakanaka. Ngativarore maoko zvakare. Wow, that was